Animated videos for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Andakudira pachena nemurume wenyu. Nini pachena panotaura nemurume wangu ndinoda kuzoti pachena pekuti kudie nepanyaya ipi ndorini handisukuzorina vatongoshandisa njira yokuwasamuka Murugara mese hatisugara tese ndosaka vanotibudire pachena kana chirikudire pachena kuya kuti chiri kudida here kanakata pamusoro ini ndikuda kutokumbira kutoti iyo pamwe ndo vangatibudire machena ndikuda kuti baba vane foyezi vabva pano vasingagari pamba vachindisiya ndega ndichigara nevana kumba ivo vane mumwe musha wavo wakavaka mashakonda kunonga vaugara nemwe mudzimba ivo vainayo saka inini handisuzwa kuti pachena pavada ndivabudire nibvepe kuchibudiri nekuti ivo ndivo vakateva vabapano ini ndakasara ndiri pamba pamba katika vaka nebaba vachiripo baba ndivakapapa baba mukuti mudakuda pachena ndipamba ndikatobva nechikonzero ndati mukubendapo here kumba ndenda kuona ukuna adzimai takapesana mukapesana saka manje muzokumbira sekuti budire pachena kuti akanditi nitsvaga mukadzi onochikwa akanditi tsvaga mukadzi unizosanganya mbunzana kuvoiso ati mudzimai wake usekuda kuloche sangura ndounoda kuloche wozindikatotaura ekuti mukadzi tikatadarimusha mairase tikaitadariremusha mawaina nami unani nasi apa ndiri kumusha wangu ndinekatakundinamai maigumwana ngoma muri oh gauya iwo waina ni gawe ba Tanga ifanya ida lele chai kuti yose tokacheza mukadzi wose wati ukasiya mukadzi wangu ndakamashaka musha kai ikati ndinezva kwachapa kwambashere chokubira shere nezvikonzero zvipi chikonzero chitoka mukadzi wangu akanditi ndinezva kwachapa kusangana nechirwere tsvaga mukadzi tsvaga mukadzi inofunga baba amani ngakuonza apeti baba vaiti ndida kuedza kutsanangura tisvike papozisheni iyo tangi matsanangura mutangaaapindura ai apeti hamuna kudaro hamuna kutongwa here kumusha takatongwa tada kuenzaniswa nepasheni wechindiende kumusha wedu akupaishere ndiende kumusha kune chikonzero zviri atara kuti inini ndakamusunga ndo chikonzero changanipira shere kumusha ndakamusunga ndakamugadzira kubva pakwarwari hauna basa rikuitika ndikwari kufamba kuisa famba achibata inini izvi zvanga hazvisi kufamba paari kupfugama pakorofisa pese pari bata inini ndindakamugadzira ende ndikumugadzira ndo chikonzero cheshere nyangaranipira kuti atakazogadziriswa kuko maposhere ichi chichazeiti yapa kuti mugarire takagadziriswa nama dzake nevamwe vana sekuru
ndobva tagadziswa mbataiva nyaya yapera tanzwa zvakudana rugeri asi tagara kudari kwamba kwangu yaka 2 days pa2 days pandipakasa message kufoni mangu zvakanzi ini zvemushonga vandichakwanisana nazvo vanati zvemushonga wei ana ndoda panina zvakanzi inokunisunga kubva pandakwaikobva panana chakachinja kusvika nanhasi vanati inini nyaya mutaura ini handina handisikuziva nezvazvo nekutoshama uzozva kuti takagadziriswa takawirirana ndemhako yakumba chakumisa ini tauredza kuziva kuti chisina kuchinja kubva takagadziswa isaka takagadziriswa nyaya yakanzi yapera saka iyo ndo wakazodzoka here kuvanhu vakakugadzirisa nichivataurira inini ndakavaudza vakati zvonisi mukomana hatimugoni noda kuti vakaudzwa kuti yatikugadzirise nyaya anotuka vese vacho vada kuti tovana sekuru kumushaiko kukakoma vake anani vese anongotuka vakati hatimugone kuti vakamushedza vakamugadzirisa kuda yanga ari asingagoneki airamba asi apa isusu tiri kuti anogoneka nekuti akatomboshedzwa akauya nyama dzake kuti ivo havana kuchinja zvekugadzirwa kwakataitwa vamuramuvakeroni shareni ndakarikirwa ndikandinanuna kumodzana baba vakanditidzokera mukwashaya timuzana kutirorera kana fumedu yakati ende gopa wake washereni wakaoinani mushokutauya chinokuti waramba takati nandimudeko asi iye ndiye angaina hamba dzake takabvunza shereni rinoenda nene ndaramba wakandidaira akati eiwo waramba ndionenda neshereni asi ndakashereni kandidzokera enda neshereni ndina ndamuguma ndibokandashereni andikuamwinako makabvaitonga nyaya takaitonga nemadzisekuru taka tavagadzirisa kudza sekuru kwaberwa baba shereni ranga rapiwa mukadzi rakadzosewa kunemunozatiraitika papa funga vakaenda kumba simatanangura vaita vakazoti aina hanchakwanisa kugara nomukadzi panozvikiitika mubamo isu ndokuti adoiwewo nemadzimai mairi nomuonero wedu kwambofunganawo vese here dziri pfungwa idzi dzataimupa avangoti hano zvakandase handichada bava vazoenda kumba mukoma pavakaenda kumba kwakadza mwana mukoma nahandisipo vakapa mukadzi weshere ngechipiri kava kutsanangura kuti mudzimai wayo akaenda kupi kumushaka wakwamureva ndo mazina ndedzanawe natsoka kamandichizitamva kwei oziva ndaona kamunyangira daya kuda kuiva pachena nezakataura nyaya yake amaigurumbuzidzwa ngataure nyaya yake chitaura nyaya yako kana kuti pashereni opanye wotiudza zvakuita shereni inini basi kumbachaya mari kubata unohere zvinobatika zvakungati aionakabata chichi ndakashaya mbatika dzangu dzimwe ndikamubvunza ndakazoshedza mukoma akauya pano takafamba patikaendaataurira kuti akambutaurira kuti ndashaya mbatika dzangu dzakupfeka dzemukadzi ndichimupikisa nyaya iripo muinanyakagadziva ko iye munhu kana agadzirwa munhu agadzira munhu kuti zvinakire iye ukadzoka kwaari zvinofanira kuita nokuti hakuna munhu anogadzira kuti angogadzira kuti kwese zvife kwaari ngazvoenda ukaenda kwake zvaita iyo zveyamu baba vakatanga kuuya pavakatanga kutaura nawo iyo mibvunzo kana wabvunzwa pamuri zvavo zvisingaiti hataimbodo vatatesa asati vatatese aiwa ndinotitaura pana mama baba vanouya kuno uya kubata basa imi ndozvatikubvunza kuti makambozviita zvaiita here baba vanenguva vasikauye kumba aiwa pacho pakutaurwa panga vachira kumba ipapo tovazoregera baba ndotatanga tisingavatese tatato nenguva tisingazive natisingazivani nababa tatato nenguva tisingambozivana inoteererai uyu ukadza kuti kwete imukuti itaurai
ati kwete ngatitengere pakwete ukabvunza wenyu ndokuti koimi baba inini mimi mukadzi wenyu mune mwana here nemudzimai wenyu wechipiri wakauya sei zviramba akakundigadzira mumashure zimashure mechi nokunaita mavukadzi zvakaizvo zvakanachuiza ndakazofambawo ndikagadzira saka mukadzi auchadai nemukadzi andichada mushado auchada mai uite jaji apa kuramba mukadzi saisire judgment makuta andichada mukadzi pamusha pangu iwe ngoramba mukadzi ikoko imo process imwe samuna ini ndakapera kumba mashereni ndizvo zvandaisana nazvo ayo maipanana muri kumavhireji anorambana amainondo hapana mjuzi amai pana ari waisenzwa 25 yo mdzimai wachada munana mungani wene munhu wenyoukama munana munane munhu wenyoukama sa 25 kwenda kuya nhao nini nato 25 nyaya mumba achakupaya achakudai pakati kurupa ishireni uyu murorwa uyu mushemo wachitabura ndindori chinyinzere hapana changochitsawo chikatora hameshi emudzimai tokuona isa 25 Sofia Magaya pane zvamuda kutaura hapana hapana tuamuno hapana chasi Sani